Go. Yebo yezi Zimbabwe adzoka zvakare mukomana Tongai Moyo Dehwa weUtakataka Express 4x4 adzoka nechinwani chiri kupisa chakatsikiswa pano pa ZBC yakabatana neCom Studio. Usati sponsor usati wasvina mukuti unonyora ndoda kutenda muZimbabwe ZBC yakabatana neKOM Studios vaita kuti titsikise damba refu redu shumba dzemuAfrica ndoda kutenda vatsigiri veUtakataka Express ndoda kutenda muZimbabwe vanongoramba vachititsigira vanongoramba vachitisimbisa inoti muZimbabwe ayo shumba dzemuAfrica dzasvika dzapurudzwa paZBC paKOM Studios nodza number 1 mixer tichitenda zvekare Skido Mix ndo zvekare vakabata machine Goma Mafight ndoda kukutendai nebasa ramuri kubata misi nenguva kuti manzi isvike kuvanhu manzi ive kuvatereri vedu. First Mono Machine 4 Chapter 4x4 Alléluia. Tongai Moyo Pacho Somi allons d'ici. Moussa Ditsome voilà. Usati sponsor usati washina mukuti unura Uwe wangu iwe unanisiba kutaza kwangu iwe unakusiba kukona kwangu iwe unakusiba